Mashirozi. Pagungana apapaka paka itwa zvinhu zvisingaenderani neshoko ramwari. Chekutanga chakaitika pagungano iri vakachinja yatinoti your definition ye marriage kuti murume nemurume anokwanisa kuroorana. Vakachinja zvakare kugadzwa kunoitwa vafundisi. Kare constitution yaisatendedza kuti vafundisi vataura vega vari kuita zvechingochani vagadzwa vafundisi. Asi iye zvino izvi izvozvo zvakabviswa mudoctrine zvaakubvumidzwa. Havasi kubvumidza izvozvo chete, vaakubvumidza kuti vafundisi vanoda vanogona kurodza murume nemurume kana mudzimai nemudzimai. Izvozvi zvakatanga hazvo kare nekuti tine inonzi Council of Bishops inovasangana nemabhishopu ese munyika.